handiti sisi ndinofamba sei kana chiyakumba kuindogara unotoni pamunokabva kuti ari kuya asina foni utanza kwambatira mameseji chokwadi chikutaura hanzvadzi yangu chokunzi yakaudzonzi mimba haisi yako yakatanga iri pamimba chinzi usafarise kuti mimba ndeyako pamwe inenge isiri yako. ini ndikuda kutaura amweni vangu vandanzwa mushoka wataura kuti anzi mwana vakundisira ndikukumbira mari yesipo. No. Pei msoro. Ndinafuma yangu pakukwasha. Pano wana wangani? Wani. Anaye mkazi wacho? Tanga kuroruwa ni mwana wako? Nipo mbe 3 yo mayo danga yo masungiro 3. Ni 1500 taura. Taurisa? Asi nawe ndinayo ndiye kuti inini ngatoshandisika ndiona samoni ndichiuza nezvikondero kuti inini mudzimai wangu saka netsana asi tanetsana mudzimai aenda kumba kwawo shoko rakatanga kudzoka kwandiri nderekuti hanzi nababa uya utore mwana wako wanotambira inini chete pasina mwana wako ndakati ako kuti zviite sei mwana ari kuyamwa aripo zvikanzi ndo zvandaona baba uyai mama vanditi ndinodzoka ndisina mwana ndakati kuone chikonzero chii mwana edu achiri kuyamwa nditi nyaya yemwana ndiyo here yakamboti timene pokutanga takambonetsana chironge mandikudza futi kuti mwana hazi wangu ichiri mimba dzamara zvinezvo mwana weapo maakuti tasai kusvika kukaita mwana uyu ndiani akatsvuka kudai kudzinza kwenyu mwana hazi wani hazi wako handina kumboita akanazvo shuwa ndakatambira mwana ndikagana ndombuku dambudziko rako riri papi chairo tinini mwana hazi wangu ndori pano dambudziko rako asi takanyawo dzatikadetsana nemadzimai angu asidzo dzakazobuda mushure mongo waenda kumba yatikadetsana nyaya yemari 70 plus mari okay saka apa muri mese apa mukadzi wako unomuda pindura mubvunzo mukadzi wako unomuda here hauchamuda murambe tingawanze ngano zvese ndo zvanga zviripo anza anchakuda saka unororiwa vakomana varipo anasinga $2 ende unosaina pfuma yatataura tapedza no problem kana dai unga wakasimudza chiko ndakana chatinacho saka kuti badira bari zvino zvapanda pfuma yacho hana kuishanda apana mutano kushanda pamusoro nyangami sorry pamusoro ichangami zviri kutaura bamunenge zvokutanzwa kanesana nemalemba kumi vari kuti ivo vakandifonera musa 25 November gore rakapera vachinditi uyu ndiakandifonera handiti sisi ndinofamba sei kana chiyakumba kuindogara unotoni ndondati koda kuyakumba kwangu kunoitei iwe wakabva kumusha manje munhu ngagari kumba kwake akanditi iwe ndiudzo ndinofamba sei ndobva ndamuti kweiwewe ukunditi ndofamba sei bamunini vari kupi akanditi bamunini wabuda panze akandotaura nani nabamunini bamuzvishoka vakauya ndobva ndatsaurana akanditi maiguru udze muningi nomuiti anofamba sei nyaya yacho imbori iyei zvikanzi anozokudza kana achingauya kupi auya ikoko zvisvo zvikanditora kunetsa ndobva murume wangu auya pai murume ndobva ndamuudza zvikanzi ndanamuti iye unoburukira pana 40 ukaburukira pana 40 ndachikutora papi ipapo bamunokabva kuti ari kuya asina foni utanza kwambatira mameseji indokushenda kuharare kunditora muningi nangu angapiwa mari yekugumira mutauni yekumba yange asingakwana kusvika ndobva ndamutora mutauni ndobva ndamuti inyaya yedu vandakabatirwa mameseji ndakwanisa kutora mameseji kubva akazoya 26 November kuzosvika izvezvi atori kumba mameseji anga yariye anzi ndeboyfriend muina wako muina wako ndo usho saka uyo akaita chipfambi ndozvakaitaura kuzvaakaita chipfambi uyo akadi kukwira daro ndabata pfambi tisingazoziva ipapo saka pauri kuti toita sei
handiziva mushanga metiri kumbira kubatsirwa nekuti zvakuzvanzi kumanyaya maleba izvo hazvisi zvakamwidza kumba. Okay, saka mwana ari kuti hasi wake vakambotaura kudaro vachinditi mwana ari nekuti yakatangira panyaya yemurati ngatitaurei zviri nyore. Kana mwana achinzi hasi wake ngatiende kuma-DNA test. Manzwa ini mwana ndakumuramba ndakangoudzwa handina kuzvipikisa ndakaudzwa kubva ichiri mimba fara nemumwe wavo amaitaure tauna masungiro usafarise mimba inogona isiri yako chokwadi chikutaura hanzvadzi yangu chokunzi akaudzonzi mimba haisi yako yakatanga iri pamimba chinzi usafarise kuti mimba ndeyako pamwe inenge isiri yako. Muroora wangu akamboenda kumba kwavo takateera kumba kwavo takasvika muroora wangu asipo takasvika kuna tezvera naamai vakada kutotirwisa vakati mimi muri kushungurudza mwana wangu tikati aive sisi panapa tateera mukadzi wedu vakati mwana wenyu haazi kuchengeta mwana wangu pasi mwana wainayo zvesofa zvandaida ndezvekuti ndaona kuti bezvo zvamutaura ipoindi 1 asi ndiri kuti zvinopedza dambudziko tisati tataura zvopfuma kana kuenda kupi tombomira toti ngatiendei kuma-DNA test. Naiwe tienda kuma-DNA test. ndinozvitenda changamira asi pari zvinhu zvingarachani ndinendokumbira kutsvaka aiwa zvinoi tinongokupa mwedzi chete wokutsvaka 250 right. Imi vamwe mese chibuda henyu panze ndatopedza judgment imbomira tovaendaenda kuma-DNA test. Imi muri ani taura yambuya mwana mimba haisi yavo mwana wacho ndo vanayo kuti mwakukwanisa 6 kana 7 madzi mwana wanayo handisi vanhu vamanga akazana kunokutsa masimudza uri kutaura itizwe mwana uchiwa vasana kuronza azi mwana ukada kundoshaudana namfumba yangu apafoni izvo zvatizivani ndwana vatorana naiwe aiwa mbomirai chimbonyararai simuka iwe nomwana wako simuka tarisa kuno vanhu ava nomwana wako mesi tarisaiwo chidzokai mugare pasi regai ndikutaurei ndichiti nyaya yenyu yese haina dambudziko mbondikuda kutaurai panapa mudara hamuitwe zvamunofunga imimi mudara hamuitwe zvamunofunga imimi hapana nidhi yaunoenda kuma-DNA test mwana ndewako zviketino zvatinongotarisa isusu zvausingazive iwe tinongodzoka panewe iwewe wazvinzwa zvawataura zvakanaka siterekasi zviri zvomo wazvinzwa zvinoita kana imbwa inonyatsatenzi wayo kana mina wako anga ari romwe aifanira kumurayira kumba kwete kumurayira pamberi pamamwe wazvinzwisisa pamusoro ichangamira munin'ina wangu haana kuendeswa kumba kuna baba akawinzwa kwandiri teerera pazvada kutokudzidzisa ndaida kutodzinga vanhu vese vanitsokuudza vanodambudziko vanhu vese chiendai panze iwe pfuma unobhadhara tsvaka pfuma ubhadhari mwana ndowako hatingambogoni madheni tese anitokosa bozvaashanda uda kutaura kuti kudikweyo ini ndikuda kutaura amweni wangu ndanzwa mushoka wataura kuti anzi mwana vakundisira ndokumbira mari yesipo no teerai munzwe vakwanisa kundisira mwana teerai munzwe nawe mwana waita mutarisa tataura tamuona kudhara kundokumba kwawo isusu ndosaka tatokanzurei madhini tese tinozviziva tine zvatinotarisa hatarise zvamunofungirai zvonzo tatasa kubva kutsiedza mukomana unomasei mwana unokwaapinda mwana womu wake nepo wakaita muromo wake akaita kakona ako kese akatakatarisa uda tikudze kuti aona chiu zvetatozviona ende toda kutaura chiti imimi amwenewo vache imimi munofanira kuona zvinhu zvokutaura mwana womuzukuru wenyu teererai muchimbotiteererai isusu tinoziva ndobasa rekutonga tati uyu muzukuru wenyu zvimwe zvese zvokutaurika hazvina basa izvo way forward kana munhu ukanzi bhadhara 5000 yepfuma kwatezvara hakuna mhosva kunonzi chawana poto uchiita sekuchiendesa chatinoda mudare munomu kana takutonga pamunoona tichizotuma zvikonzi nyaya yekusabhadhara cheda kuti tikakutonga sanhasi poto uchiendesawo muchana uchiuya mudare muno uchibvisa muchana hatina dambudziko isi pamunoona chitirangu zvikonzi pai kusanzwa manzwa poindi yedu chengetai murumonyu wamangwana endai muchengeta
chengetai namanje machengetera mukangoita iyoyo kuti akure namanje chengetai so chengeta iwo kana waita mukaroenda uchiona mwana tapedza nda kutaura nevamwe chibuda yenyu panze ndauda kutaura newe iwe ndoona kutaura newe mwana unchengeta mwana wako checha utone kuti tikatotaka zvomwana akatosvitawo nyaya iri clear kai